paitka robbery Purarowa. And even and they were wearing a mask, so he could not identify them. Vakauya nezuro vakatoya nepfuti musoro kuona akarohwa nekumashure kwepfuti like pa4 apo. Takatanga kunzwa vanhu vaiscreama mudenga, tazoona vanhu vakumhanya vachiti pane zviri kuitika mudenga, ndopa takazonzwa kunzi mudenga munenge muri kuitika robbery. Tazongonzwa kuti kumusoro uku kwaita mbavha hapana kana akaona mbavha dzachona kuti dzakafamba sei kana kuti vanhu vakauya vanga vakaita sei. Yes, maswera sei muri yeZimbabwe. Nhasi tiri outside studio zvakare, tiri muHarare CBD paSteve Small, Cameroon Street corner Albion, apo paitika ine armed robbery pakabiwa mari inosvika iyo US 500,000 nemavaluable electrical gadgets anosanganisira malaptops, mabrand new cell phones nezvimwe zvakati wandei. Aiwa, zvinorwadza izvama. So ngatinzwe zvizere from ma-eyewitnesses. Tiri another shop owner muAtipa Studios, mukoma vanonzi Emmanuel, vada kupawo zvizere maererano nezvakaitika nezuro zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka mukoma Emmanuel, mungatitsanangurirawo zvizere kuti chakanyatsoitika chii, marobhasi zvakanyatsokufamba sei? Ndanditori muno pakaitika drama rese, but mufirst wandinoshanda naye Perkins aitobuda 10 minutes. So akatoona, I think maybe 1 or 2 faces there vakomana vacho vakatoita the act, and he did not take much consideration of it because aitomhanyira pane kwaaitomhanyira kuona client. So I think it was around 10 minutes later, but 10 minutes later or so ndopandakazotanga kunzwa commotion panze, noise yevanhu vachiita noise panze, pakatanga kushedza kuti mava kubuda panze kuona kuti panze pakatozara vanhu, and that whole drama. Saka ndakutanga kubvunza vanhu kuti kochii chaitika chii, but no one was really giving anything solid. So vanhu vashoma ndovakazotanga kutaura kuti anopaitika robbery Purarowa and stuff. Saka ipapo ndopandakatongofonera mukuru wangu kuti kunoku pane zvaitika kunoku, and this is what happened. Yakutotaura kuti ivo ndavaona, situation was just not, Saka munoshanda ndiye akatovaona. He just had a glimpse of them. Vakanga vari paipa vakaona. Vanga vatopinda mubuilding kana vanga vatori mubuilding. One of them was closing the office door. Okay. And then the other one anga akamira main entrance panza. Okay. And he was the lookout. I don't know. Yes. Zvinotyisa izvi. Saka zvakaitika around what time? 10 o'clock. Let's just say 10 o'clock. Around 10 o'clock. Yeah. Okay. Hai, so like matsananguriro azviri kuitwa vanhu vanga vakatovhara kumeso, which means vakwasina kuvhara kumeso kana mamask vanga vasina naye? Vanga vane mamask. Okay. According to what people are saying. According to what he said. Okay. They were wearing a mask, so he could not identify them. But okay. Saka vadaro takanzwa kuti vakarova Mr. Khan. Right. So what exactly havana kukwara zvakanyanya? He was injured. Vakatotanga kubuda ropa paforehead paonyama. Okay. Saka it was not a good sight. All right. So okay, mati police yange yatozara yatopa nzvimbo. So makavhariswa mashopu, makazovhura mashopu munguva iyi? Takatozoswera takutotsvaga zvinhu zvekuita because the situation was tense, and we really did not know what was going on. Totsvaga information kuti saka toita sei, nhasi toswera tiri pano here kana kuti saka takazongodecida kuenda kumba, and then okay. Yeah. Yeah, it's so painful. So kurudziro yamungape kune vamwe mashop owners ingava ipi takatarisa nyaya dzemarobha idzi? At least have a CCTV installed, pama main entrances, main passageways, but at least we get at least some form of recognition yekuti pane munhu wataona and angachita this suspicious activity, and also to have at least some form of security personnel kuti at least zvishandike zvakanaka, because
kuzongoshanda wakangodaro uchingotemba whatever takutemba then it will not work properly. Sister, mukataurirawo mhuri yeZimbabwe iterere panguva nekuti chiitiko chanyezuro zvakafamba sei ende kurudziro yamunodawo kupawo kune mashop owners ndeipi zvakare? Alright, pachiitiko chakaitika nezuro takangoona vanhu vakumhanya vachiti vharai mashops, vaita ma-armed robberies auya vharai mashops. Saka tosongoona vanhu vakutiza hanzi vakauya nezuro, vakatouya nepfuti musoro uku then semanzwira ndazviita zvonzi the shop owner akarohwa nekumashure kwepfuti like pa4 apo. Saka chikurudziro chandinacho kumashop owners ndechekuti ngatisewo macameras nemasecurity akakwana kuitira kuchengetedza business yedu, kuitira kuchengetedza mari dzedu. Ndozvandinazvo zvandikwanisa kutaura. Tinotenda. So mungaita idea kuti vange vane mota yakaitawo sei yavakazouya nayo yacho? Alright, pamota handina zvatakaona kana ivo vacho hatinombovaona. I just think kuti pakatanga kuzodedzerwa mbavha vanenge vanga vatoenda. Zviro zvakaitika takati tichisvika panapa takazongonzwa kuti kumusoro uku kwaita mbavha chizotarisa pata hapana kana akaona mbavha dzachona kuti dzakafamba sei kana kuti vanhu vakauya vanga vakaita sei. Saka chinhu chatinongokurudzira panapa kangoti dai vangotisirawo maCCTV zvinotibatsirawo kana nesu, nokuti nesu tinombosanganisana nembavha dzinotibira dzinouya sedziri kuda kutenga yeti dziri kuda kutibira, vanogona kuuya kana kuti vari 4-5 unokupinza bhizi kuti ndiri kuda ichi patime unenge ukafuratira kuda kusevha mumwe wachona, mumwe aritotora zvinhu achiisa mumabhegi, iye mumwe unenge uchitodhira naye kuti zvona ari kuda kutenga anozongorika nangoisa zvinhu pasi wozwabuda wese wozosara wozoona kuti zvoni taita sei tabirwa. Saka maCCTV akanaka zvokuti takabatikana singaite kunzwa landlord wedu achidedzera kuti abirwa, takarwadziwa singaite, takabatikana zvisingaite, zvinhu zvakatirwadza. Saka zvimwe zvinhu zvakazosara zvoitika nezuro taenda kumba pakazouyawo mapurisa pakazonge pavharwa panapa. Saka zvizhinji hatinozoziva kuti zvakafamba sei. So mbavha idzi dziri kunzi dzakauya nguvayo? Isu dzinenge dziri kuma29 mapasti 9 to 9 ikoko. Yes, pari zvino ndina Mai Trish. Mama, mungatsanangurawo zvakaitika nezuro kuti chii chakanyatsoitika panyaya nezuro? Panyaya nezuro isusu takatanga kunzwa vanhu vaiskrima mudenga. Saka pavaiskrima takatombofunga kuti pamwe vanhu vemakombi vembare because vembare ndo vanomboita zvekuskrima. Saka patakazoona vanhu vakumhanya vachiti pane zviri kuitika mudenga, ndopatakazonzwa kunzi mudenga munenge muri kuitika robbery. Alright. Saka vanhu ava zvinotaura kuti vange vatori nepfutika. Isusu semanzwira takaita isusu hatisi kuziva kuti pfuti vanga vainadzo here, because hatina kuvaona, saka hapana chatiri kuzivawo kuti pfuti vanga vainadzo here. Okay, right. Zvinotyisa. Saka kurudziro yamungapo vemashopu ingava ipi tichitarisa nyaya dzemarobharis idzodzidzi? Tinongokurudzirawo kuti vaise maCCTV cameras kuitira kuti at least unoona kuti izvi zvinenge zvichiitika. Chokwadi. Yes, andofunga muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe kuti maCCTVs ameno security iri seyo, vakaisawo magadzi oftezo pane pakamira sei? Magadzi ezviwo ari right, akanaka, akatembenga aripo. Saka gadhi akambenga aripo akarwara bashaya. Alright. Magadzi anenge ari kuti at least vakaisawo magadzi, but gadhi akatembenga aripo Handiitika. Saka akazongoshayawo, akatanga kurwara chibashaya. Saka kubvira ipapo vanozongokura vaisa gadhi. Yes, tiri kuona kuti marobbery cases especially ari mamoney heist ari kuwanda muno muZimbabwe. Tazitoziva zvakare kuti chakanyanyokonzeresa robbery yepaSteve Mall chingava chii. Takaona kuti hapatomborina kana masecurity guards ari armed, then maCCTV hapanowo zvakare. Even mashop owners havatomborina mapanic buttons and maalarms anoaletana kuti panapa paita robbery. Tazoonawo zvakare kuti masignages anoratidza kuti pane masecurity patrols, masurveillance cameras ayaya hapatorina.
muri kuzviona. Tobva tazoonawo macho munogara mari kuti apatorina mahigh quality locks nemasolid doors aya anoti nyange munhu akada kubreaka anototadza, muri kuzviona. But please, we would love you to like, share and subscribe to World Zim Trends. Motena on the notification bell so that the pese patinoposta you will be automatically updated. Ayo, makati koshera.